Pamsurui. Anoitwa Manass, ndiye aninyayadza nezuro nedze weekend kunyangedza nasi zvatovamba. Na Manass, na Chibanda, na Manass, na Chibanda, na Manass, na Chibanda, na Manass, na Chibanda. Short commercial break. Kune vagari vose vemuSouth Africa kana abroad avo vanga vasingakwanise kuvhura maFNB account nekuda kwekushaya mapemits ayo anodiwa kumabanks, mave kukwanisa kuvhura maFNB account muchibatsirwa namukoma Michael avo vane nhamba dziri kubuda pascreen. Nhasi chaiye enda unovhura account yako uswere wave kuita online banking, international transactions kana kutambira pay yako. Haikona kugara mune mari mumba, unogona kugumisira waidirwa kana kuzoshandisa mari zvisina budget. Muri weZimbabwe kwaziwai kusangana kwatiri kuita zvakare pano paChibanda Media muineni wenyu Manass mano kwaChibanda. Muzuva nhasi tiri kuchitungwiza panonzi paMakon Shopping Center apo patino vakomana vema-Gymnastics kana kuti chi Gymnastics kana kuti bicycle styles anditika mukoma amurisei amuriseivo ava tinofara hedu mukoma sanganai nevatariri vape zita renyu rakazara. Ini ndonzi Brandon Munashi Matobira 26 years bereko. Right mukoma wangu ndafara zvikuru sa kusangana nemuzuva nhasi. Da kuti muzivise vatariri nanditika kuti munoita nezvei uye makazvitanga rini. Ndera imberi tinoita zvema-bicycle stands anongonzi my-bicycle tricks. Saka tinobatanidza Acrobatics, Gymnastics nemabicycle stands angachiita tinozvibatanidza kuti zviita chinhu 1. Saka tane time chirova but vamuri kuona vadiki ava ini maane time yakareba sei? Time yakareba kuti ndane 15 years. 15 yes 15 years zvikaiko zvino zvinane vechidiki vandiri kuona vapfana vari panapa vane nguva yakareba sei vachirova? Ava ndakatanga navo gore rakapera kuti vane gore tingoti 2 years. 2 years. Alright. Inini kuti muzotange zvimukoma wangu izvo chii chakange chaitika akakuinspire ndiani kuti muzotange kurova ma-acrobatics gymnastics aya? Zvinhu zvandaimbirota ndichiita kurota ndichiita kwete kuona paTV. zvepaTV zvaingo zvinhu mairota muchiita zvazodipa ndaingotiwo ihobe vanhu ndakazoudza aitaura kuti ndo pane talent yake pano. Saka dzimwe nguva ndaingori kana ndangoita zvindisinganzwa nepasco padeni vachitoti tiri kuzviona izvizvi unoona uchikoka unogona kufa ukatotisiya but vanga vasati vatoziva kuti ndo pane talent yacho baba. Saka ndakazotanga kuita serious nazvo vatozoona kuti mukomana ari serious ende batika padeni ndaingobatika kana manheru chete. Nguva ndaitodzoka kana dhoo ratokiva kubva kuma-performance kuchibva kunana Mbare Musika ndaimborwera pambare pamparingi paivo. Makatomboendawo here kuma-international competitions or ma-national competitions? So far ndakamboenda ndakamborwera police. Gore ripiro? So far ndane 5 years kurwera police. Saka taindorova vanoti police display. Saka tavaimboddaidza chinolinga chinogadzira ma-entertainment akadaro bhozi vanenge vachirova ma-motorbikes, bicycle stands nema-acrobatics, karate nezvinhu zvakasiyana. Saka vakati uyatite chinhu 1. Saka makatarisa DCA yatakubuda ino takamborova Independence Mount Darwin. muri kupolisi ko. Saka makatarisa mavhidhiyo akamafolowa munhu aibuda ari pamusoro petebho achirova unicycle re1 vhiri ndinini ndaitoperforma. Alright, tochiuya pavapana ndikuona muna vapana vechidika. Vapana vechidika munoshanda navo sei? Chikwata kana zvinomira sei? Nazotsanangurai.
vapana vandiri kudzidzisa mastudents vapana ndiri kutraina kuti maybe pamwe mumwe asati aziva chipo chake zvinogona kumufambira zvekuti anogona kutozorova acroyo kana bicycle stands zvinhu zvakatozoenda mberi. Ndaona muchiita maskills andinoti nini pachirungu nini ameno ari dangerous ekuti akusenge wakutsika munhu musoro obva wazodaisawo pasaidi okuti anenge wakutsika munhu zvombo obva wazodaisawo pasaidi ameno vapana vechidika havavhundukira. Ndosaka tichitraina nawo zvese zvanenge vachitoita zviya kutrainwa kuvhundukira kwanenge achiita kuya ipati kuti zvinofanira kuti zvinhu zviite kafanika kunakidza izvi zvichityisa but zvoita fani kuvanhu kuti but entertainment inenge tichitogadzira saka wane kuvhundukira like actions ma-actions anenge tichirova kuti basa racho riende mberi richinakidza. Alright, kuti mumaster one skill inini zvinogona kutorera nguva yakareba sei? For example, pane zvemuchimboita zvemachiya pana zvekutanga izvozvo zvakakutorera nguva yakareba sei kuti mumaster kuti maakutonatso kurova perfect chaicho? Yevo one skill unotora mwedzi mumaster panonge uchizomaster unongosangana nekukwara nguva makumba anowanza kuita macramp saka zvinoda ma-stretchings kuti ukwanise kuramba uchijairana neskiri rako because sometimes kuti utange unongoita skiri body inenge ichitaurawo zvayo kuti zvava kundiitisa handisandambozvidi saka rinofanira kunge ichitojaira skiri racho raugadzira then painozonzi aita skiri iyoyo mamuscles angu anenge ajaira kunge ndichirova skiri iyoyo. Ameno touya kuvabereki vapanawo ndikuona kuti maskills amukuita navapanawo ari very dangerous to be honest. Vabereki vapanawo vanozvitambira sei? For example, vachazoona kana mavidheos amunenge muchiita okuti anenge vapotsa vatsika munhu musoro vazoti kara pasaidi vakaona zati mavidheo iyaya vabereki vacho vanenge vachizvitambira sei? Havazokurambidza kuti ano sega mutori vapana. Zvinosiyana nemubereki because vamwe vabereki vazhinji vakakura vachiona mahora yaya ava vanzi kuorambidza but asina kubvira azviona anogona kuti ngazvimbomira but zvingori zvinhu zvinongodzidzwa munhu achigona kuti hakuna munhu akatanga achigona even iye akazvidzidza anotanga kutongotozviita futi pane mumwe munhu futi saka vanenge vachidzidza nekuona vamwe vacho vanogona kuzorambidzwa but kana iri sports yese inokwadza waenda kubhora kune machallenges ero karati kune machallenges ero waenda boxing kune machallenges ero saka chinhu chese chinotambwa yasuka kana volleyball unogona kukanganisa kutotsika wakatominyuka kana kungopusha kana urwa negokora wakatokwara saka sport yese inokwadza but chinhu chese wakachidzidza sometimes unotoavoida wega ma-injuries kuti kana uchinge waudzwa ma-instructions echinhu chauri kuita unofanira kungofollowa ungoita saizvo. Imwe mubvunzo wandinawo zvakare, sei munhu afanirwa chidikistereke zvinhu zvamukuita izvi hazvikwanisiki here kuitika nemunhu anenge akura kutanga kutraina? Sometimes wafanirwa chidika zvinoti kwabata panyaya dzemadrugs. So you are also fighting against drug abuse. Plus futi vamwe vanje wakadai so vamwe vacho vakutotanga kutoba nhonga zvinhu just because sometimes mwana iye haana chinhu chekuti anokwanisa kuita. Sometimes wakarambidza mwana chinhu chaanoda sometimes anozogumisira atopinda mumadrugs imomo because inonge wamurambidza sport anenge achida kuita. Zvinototangira kuvabereki futi kutorambidza mwana kunge achitamba bhora achiita sei achimhanya kana kuti aita sei. Saka isusu tiri pakuavoida nyaya idzodzo dzemadrugs. Mwana akazivawo kuti tinobatanidza sei sport imwezve sangova hobby chinhu chinodarika. But apart from gymnastics and acrobatics, mune zvimwe here zvamuri kuita for a living or muri kutorarama nezvamuri kuita zvinezvi? Inini ndakatokura ndichirarama nebhaskoro myself. Ndakakura ndichitotsvaga mari nebhaskoro zvese zvanditori izvi bhaskoro racho anotanga nerori
ndakachinjanisa mabhasikoro Bonie aitotenga iro rinotozvitengera mapatsi rega handina kumwe kwandinoti ndoona but inini ndichiwanzo kuteerera pamwe muchiita mashows enyu munenge musingabhadharisi munomuita pa-open space morowa mashows saka mari munozoiwana sei imi musina kana show yamunomboenda kana zvinofamba sei dzakutsanangura ipapo sometimes pamunozosvika paipai mari ni pamwe pacho inenge yatorohwa kudhara alright pana vanenge vachifamba nemaheti mukati namo vanenge vachitendera vachipiwa zvinenge zviripo ndo mararamira saka vamwe havabuditse mari vamwe ndo vanonge vachinongo ndozimwe munhu kuti abuditse mari yake anenge achiononga arasikirwa kana kuti ndapfuma stage ndiri panzwisa ipapapo kune ruzhinji rweZimbabwe kana kuti pasi rose rakakutarisai munofungidzira kuti imimi muchazenge mave muri kufunga kusvika papi nemagymnastics enyaya inini ndiri kunzwa kutopfuurira pamberi ndiri kunzwa kuramba ndichigadzira zvinhu zvinyowani kuruzhinji rweZimbabwe kwete kuvanhu veZimbabwe chete but ndoda kugadzira zvinhu zvinoonekwa international zvinhu zvinoonekwa nyika yese kuti sometimes wakatsvagwa kana mafacebook kana sometimes unogona kunge uchizobiwa panyaya dzemaperformance kunana chichi kune vamwe vanotobuda uchienda kunana chipi vachinoperforma muchipi sometimes ndokunenge takananga but inguva chete inenge isati yakwana but tichifocusa kuti timanikidzire kuti tinge tichisvika ipapo. Mune ma-social media handles here just in case kana kuna vanhu vanoda kuzokufollowai oro munobatika papi kana musina ma-social media handles munokwanisa kuita sei kupa nhamba dzenyu vatariri kuita kuti kuna vamwe vanhu vari kutoona vhidhiyo inoyi vanongofarira chipo chenyu vanhu vazoda kukubatai kana kungave kukupai ameno kana kudoneterewo something. This is the time. Yeah, but susu tinobatika pam munhu anogona kutidaidza pamuchato pamapati pama any event yangoda kutidaidza kuti performa tinouya ma-contact details vanogona kutibata pa 07878 71657 07878 71657. Zita rangu ni nchinzi Brendo Mnashi Matobira ndo zita rangu changa Mnashi zita rechitu sine ndo Matobira. Management yapo kana kuti zvakabvira sei? So far zvinhu zviri pasi. Zviri pasi. Zviri pasi. Alright. Kuti zvingoti dai Mwari apindira panyaya yesport yedu. Ma-social media handles amuna kunge matipa. Okay, ma-social media izvozvizvi handinganyepa. Social media zvongotorwa nevanhu uchingoita sei. Sometimes kuti ufocuse nezvinhu unofanira kuva une zvinhu zvakakwana. Vamwe pacho zvine chitorema. But vashoma vanozvinzwisisa kuti sometimes sports unogona kurova hako unogona kurova zvinhu zvinonakidza but usina zvinhu zvakakwana. Sometimes unoda vamwe vanhu vanokutsigira kana kuti vanokubatsira kuti zvinhu zvako zviende mberi. Ndopane ma-challenges acho. Ichokwadi muri veZimbabwe zvinzorana nomukomo wangu izvi muri kuzvinzwa kuti talent pasina mari pasina vanhu vekusimudzira ari zvanobatsira. So kana ndoda kusapota mukomo wangu ava munokwanisa kuvasapota kuvadaidza pama-functions kana kuvabatsirawo nemari zvayo kuti vaite sei vaenderere mberi. Muona pane vapfana vari panapo vakawanda wanda sei vanodawo kana mabhasikoro angu manyowani kana zvinhu zvakawanda zvokuti vaite sei wakwanise kuva vanoenderera mberi handitika. Zita ndiani mfana? Mostaf. Une makore mangani? 11. Wakatanga rini? Ndatanga last year. Wakatanga last year. Mfana ndoona uchiita ma-skills amwe anosvikisa mfana aukwatira. Ndozvino zviripo. Ndiani mfana? Name is Remember Jack. Une mangani? 16 years. Wakatanga rini apa? Last year. Last year ko ma-skills adaona mochirova apa akamira sei mfana? Ma-skills ndo zvinenge zvingoenderana nezviripo panguva yacho. Alright, ko ndiani hanzi ndiani mfana? Kuziva. Ma-skills apa ndiudze nezve ma-skills apa zvakatora nguva yakati basi kuti umaster ma-skills emochirova? 2 years. 2 years. Uye ndonga ndiye the youngest mfana zviri sei? Uribo. Une mangani? Makore. Ndikanda 9. 9. Wakatanga rini? Last year. Last year. Saka zvitokunakidza. Alright, muri veZimbabwe regai tikupei zvinoteera.